ZANU-PF shift gears to win fresh elections in Zimbabwe. Dumela bakulu, the nyaya Tijan is back kungemsana. Ndadzoka pano pa ndine nyaya yandasangana nayo pa bepa. Re Africa beautiful or ruined. The nyaya Tijan munozviziva kuti inini basa rangu ndiri kuweka nyaya kunge mates 1+1 nyaya equals 11. Tichitoenda takadaro tichionesana tichingorotomoka nekuti ndinouya pano nenyaya dzakakosha. So panapa bepa iri rakanyora rakati the opposition in Zimbabwe is expecting dialogue with the disputed president Emmerson Mnangagwa, but ZANU-PF is fully aware of the SADC resolution for fresh elections to be held. It's shifting gears in preparation for the elections embarked for June 30, 2024. We sampled the mood in Harare and bumped onto this interesting newspaper report from a pro-ZANU-PF daily, the Daily News we quote. ZANU-PF says it will deploy 1,000 foot soldiers to conduct door-to-door campaigns as it seeks to win 2 constituencies in Harare metropolitan province. Of course, they are reporting on ZANU-PF and their quest to win 2 constituencies in Harare province, which they are contesting against themselves. What's interesting is developing of 1,000 foot soldiers to win this kind of an election. We know fresh elections in Zimbabwe are coming. They say in the party in June, Comrade Chiyangwa gave a hint of the elections recently when he addressed a party meeting. ZANU-PF will prove that SADC will trying to destabilize Zimbabwe by winning these so-called fresh elections. Our highly placed sources within ZANU-PF say the SADC team coordinating the fresh elections in Zimbabwe is ready in Zimbabwe since March 17. Nyaya pano iri kuitika ndeyekuti apa vari kuti ingori nyaya election, fresh election ichocho iri kutonzi iri kuitika because vari kuti hanzi pane imwe nhikini zvavari kusemplawo vakati vakaona bepa rakanyora kuti ZANU-PF yakati ichaisa mafoot soldiers avabatsire pacampaign 1,000 foot soldiers. Macampaign ari kuitwa aya macampaign emaby elections ari kuita aya, saka vanzi vari kumasoja ndavadonzi avabatsire kwavari kuda kunoitira kwacho zvavo election ikoko. Inzvimbo yekuti kwasiyana nekumalokesheni kuya kunokuti munoita maralika kana kuti munofamba muchidedzera kuti chinchi door-to-door campaign yacho ndekuti ukanosvika pamba pevanhu unoona kutobvunzwa mibvunzo inosiririsa kuti uwane mavhotsi kuti 1 2 3 4 pari trick cause vanhu vacho vazhinji futi chero mukada kuita makampeni acho havasi vanhu kuti vanoswera padzimba, vanhu vekuti vane mari dzavo. Usadherere Mount Pleasant keo, usadherere kunana Borodeo, havasi vanhu vekuti vanoitwa zvechibalance zve zvinoitwa mageto. But muri Zimbabwe ndo nyaya ndanasi ndakakubatira zvekare pachannel yenyu yenyaya version. Kana uchingotanga kusvika pana pari first time yako, gara waziva kuti wasangana na the nyaya Tijan, vanhu weka nyaya kunge metsa vanouya nenyaya